Vari kuita ndezi ndakati nyaya iyi kana kuti ndini tichiita DNA kuti muzive kuti handisirini. Saka chete ivo vauye kuno akarohwa musikana nemumwe mukomana achida kuti ukweneserei mimba iyi nemumwe munhu iri mimba yangu vaisa naye kupolisi vabva kupolisi ndovakauya kuzomangana neni kuno. Saka pamukuramba mimba nemukadzi zvese kana kuti pane pamwe pachipisi zvazotaura moti siri mubvunzo uripo. Mubvunzo uri kubvunzwa ndewokuti mukuti handina kusangana naye zvachose kana kuti muri kuti chandisiri kuziva pane uyu inhumbu asi kusangana naye takasangana naye kana ndakasangana naye ane nhumbu kudhaya pane paona kuti muclarify vanhu vapabati kana kusangana naye hamuna. Correct, zvakanaka, zvakanaka secretary. Ko kana usina kumbobvira wakasangana naye pasina chaunoziva senyaya yemaDNA uri kuida. Pasina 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 dihwino rakaitika. Vakauya nditi vati toda kusiya munhu vanati ko munosiya munhu sei imi musinenge maziva umbowo kuti vakatuma samukuru wavo anditi tikati aiwa ini kuti ndichenere kwandiri ini chabvisa mari yangu ndiye toita DNA anditi tiri pakati pekumirira DNA kuti tiite anditi madhesi anga takawirirana anokwanisa kuzonangana ndozoitika but achizofona isusu kune anoita maDNA vataura mari yake Ndakunzwa mira. Inini ndichinzwa musikana achitaura anaita aitaura kuti murume uyu takasangana kakawanda asi haana kuti ndiyo muridzi wenhumbu kana sina kana ndisina kubata zvakanaka pamunzwiro andakaita aiti takasangana kakawanda iwe kumhanyira kunhumbu. Nhumbu yacho ichiripo here pakati mwana? Iripo. Mbomupai mukana ataure uyu musikana uyu. Nokuti kudanana ndokuvanhu vairi vanopupurirana ende nekuti panodaniwa panowanika. Zvikutinetsa unoona mukomana ndezvekuti pamwe dei wanga uri kutaura zvokuti nhumbu iyi haizi yangu yasvaidhisevha DNA handiti ka asi iwo uri kutibva wati kana nekurara naye kwacho handitorina handii ndizvo shuwa musikana anonhuku kunanga pano munhu asina kana abva arara naye kuti ndakarara nouyu. Saka mire ndakazvipira ndikati inini ndini chabvisa mari yangu inini toita DNA zvakava zvinova zvatikawirirana isusu handiti but chikazochinetsa manje chekuti musikana akarwa nomunhu ukuendesere mimba yangu nomunhu asiriye vanisana nekuporisi vachibva kuporisi vaya unomhanganira nini kuno. Unoona pari patatana makorokota here panyaya yekuti uri kubvumira ita DNA test unouraya mwana wake. Vanondimanikidza kuti tora chete iwo ini ndisiri ndiri muridzi wenyaya tora chete munhu. Saka vanopenga here musikana yongozonangana newe nevamwe watu kana akarara nevanhu 2 3 haisi mhosva asi iwe unochawakaita. Ende ndobva wawana pekuenda napo pekuti akarohwa akarohwa nomumwe munhu waona kunge ipapo unonyatsokorekeja ukabata papi ipapo. Nyaya iyi inoitwa private yakaitwa jekerere ende hakuna munhu asiri kuiziva kuvillage. Iwewo musikana waiti makasangana kangani nemukomana? Takasangana kakawanda kubva muna August ndichirara naye mukomana ndakati munhu ndane nhumbu akati alright uchazoyomba kwedu muna January izvo tiri kuita basa. Kakawanda kaverengeka. Kakawandisa nditozoti kangani. Right, right, right. Regai tinzwe amai vakasimudza ruoko. Inini ndakadedzwa ndakaudzwa namai avo kuti mwana wangu ane nhumbu uyai muende naye kumba kwana Pepukai. Takaenda kwana takaenda kwa sabhuku Gomba ndokwatakaenda. Pepukai akati ndakarara naye kafai asi to my surprise nhasi Pepukai ari kuti handina kana kurara naye. Akati ndakarara naye kangani? Kafai asi nhumbu haisi yani ndomatauriro akaita Pepukai pamberi pasabhuku Gomba. Right, maita basa. Iwe waramba kuti handitombobvira handina mbobvira ndarara naye kana kamwe chete handina. Nhasi unopupura wega kuti aiwa kana kunotorwa maDNA acho ndinobhadhara yangu mari. Saka unenge uri kuzviziva kuti makatosangana. Regai tisingapedzi nguva. Zvanhasi unoyu chandinongoda kwauri ndinoda kuti panguva umbobhadhara mombe imwe chete yekurara kwawaita nemwana wevanhu. Kana nhumbi iyoyo yazosunungukwa iwewe moziva mutorwa ropa rauri kuda kuti Mwana ndewako wadaro. Akaonekwa asiri wako haubvise zvisungiro. Unzwira. Akaonekwa asiri wako mwana haubvise zvisungirwa. Asi zvanhasi kuti wakarara kakawanda uchingorara nemwana wanhu. Ndikuda mombe imwe chete. Ndozvandingoda chete kubhadhara mombe imwe chete. Unzwira. Ndozvandingoda chete. Iwe uchazokusunungurana mwana asunungurwa. Ndopachazokusunungura. Ndikuti zvanhasi handina zvakawanda zvandinoda kuti ubhadhare. Kurara kwakuita nemwana wevanhu ndandinongoda mombe imwe chete. Kana azoonekwa chinzi ndewako zvareva kuti unenge wakubvisa mombe yemasungiro, mbudzi, machira zvese. Zvanhasi tiri kuti zvinezvi ndikuda mombe imwe chete. Ndikurara kwawaita nemwana zviri pachena kuti wanga uchiramba asi zviri pachena zvekunzi wakarara naye ende ari kupupura kuti kakawandisa. Kuna mai avo nepamberi pasabhuku gomba zvekunzi wakataura ndakarara naye kangani kashanu. Saka ndiri kuti asina kupedzwa nguva chandiri kuda chete ndiri kuda kuti ubvise mombe imwe chete ino yari mombe iyoyo tozokusunungura kana nhumbu yasunungurwa mozotorwa maDNA yauri kuda acho kana waonekwa uchinzi asi handikuziva kuti vanzi kune vakawanda vaimboda kutizi ndozvinozokusunungura izvozvo mari wagara wapleja kudhara kuti ndichabvisa yangu unozobvisa mari yako yacho naiyo unozotora maDNA wasunungurwa woza kuti wabuda mumhosva. Ndandiri kuda kubvunzawo kuti ini ndakazoita maDNA zvobuda sei zvose kuramba kwandiri kuita mombe yangu iyi ndozoiwana kunani? Haisi yemwana. Mombe haisi yemwana, yekurara kwawaita naye. Agomba wacho vari mberi. Igai tinzwe kubva kuna sabhuku Gomba. Simudzai izwi tinzwe. Pamusoro yechangamire. Nhau iyi kumba kutakamboitaura. Mukomana achiramba mukadzi achitsanangura kutsanangura kwaaita uku. Nokumba kwomukoma wake uyu mwana muzukuru wangu uyu mwana womwana wangu uyu. Kuda kwomukoma wake kwavaigara kwavaisangana. Zvekutanga panotobyaka saka nhau ichangamire payatuka kwamuri chiigadzirai. Vaisangana. Vaitosangana ikoko kumba kwomukoma wake. Kuigadzira tatopedza. Tati kurara kwaaita nemwana wevanhu. Tinomboda mombe imwe chete chete. Haisi yekuti iri kubhadhara zvisungirwa, iri kubhadhara chii. Ndiye kurara kwaaita nemwana wevanhu. Asi kana mwana azosunungukwa, iye agara ataura kuti ndinoda kuti ndozoenda kumaDNA kwacho. Zvareva kuti akazoonekwa kunzi mwana haasi wake, zvareva kuti haachabhadhara zvisungirwa. Pane kada kubatsira nekuti mwavasimudza ruzivo. Pamusoro yechangamire. Mukomana. Eh, mwana wako uchirara naye asi mwana wako. Nhau yemombe yataura changamire panapa ndikuti ukaone namwana waridzi. Wazinzwa? Ndatotaura chikuru. Wazinzwa? Haisi yekuti ndozodzorwa nani zvakwakuda kuti mari yemombe ndozodzorwa nani yekurara kwawaita. Handiti? Iwewe yatati yobhadhara mombe imwe chete. Asi ukazonwa une mhosva pakuzodiwa machira, pakudiwa mbudzi, pakudiwa chii. Akazobuda idzi mwana ndewako. Ndopanozodiwa zvese izvo. Iyapera iyi. Inoya rini mombe iyoyo. Inoya rini. Asi maDNA ndoko ndinayo ndoda kuti ndiende ndiende asi mombe haichawanika. MaDNA takataura naye mari akataura ndiri akati kana iri mimba. Imboisai mwedzi mumwe chete. Rakanyanya. Isai mwedzi mumwe chete ambotsvaga mwedzi mumwe chete. Ine mari ishoma. YemaDNA munomu varimo kazhinji kacho kana pane varipo basa redu handikoziva zvikonzero zviripo munotaura navo padhuze pane kuti moti ndichafonera vamwe vasiri kuzozivikana pamwe kutotaura nemunhu asiri weDNA kwava ndii ndivo vari kuya panapa okay eh, mandizha aripo mandizha eh,